Ye2030 agenda iri kuratidza kuti nyika yeZimbabwe it is dominating ndezvekutsviriridza. Tirikuona panguva ino nayo 2030 plan inoonekwa kunzi ine munhu pasi, ndoiri kuonekwa kunzi maconsolidations ari kuitwa for power from the ruling party ZANU-PF, masaligning, kusalenswa kwemaopposition figures nekukepchiwa kwevamwe vanhu vari kuenda against the same resolution inova resolution number 1, resolution yebato yeZANU-PF inoonekwa kunzi panguva inoi ine vanhu vari kubatwa nayo, vari kunyasa kuona impact yayo paupenyu hwavagari munyika yeZimbabwe. Ndotipa subscribe like button on the bell icon. Zara nhasi kutopinda panhau yachidrupo nechange radio panguva inoi Lekazulu secretary general aiwa anonzi Mbuso Fuzwayo anoonekwa kunzi anoendesa nhau ye2030 plan kumacourts achinoendesa ZANU-PF pamwe chete nemutungamiri wenyika kumacourts. Pana pomobuda nyika muchinzi controversy depends around 2030 court challenge. Ibeshu Lekazulu Secretary General Mbuso Fuzwayo has spoken out, defending his decision to challenge the 2030 agenda in court. But questions continue to swell around his move and the lawyers behind it. Critics are asking, how can 2030 be challenged in court when it's not yet a law, but merely a party resolution? Ndo mamiro azvakaita panguva ino parunyasa kuonekwa kunzi the ruling party ZANU-PF muchiona vachiita ma-infighting avari kuita zviri pachena kuti inomwe faction iri kusapota 2030 imwe haisi. But panguva ino kuchionekwa ma-opposition members vakaita sana Mbuso Fuzwayo vamuri kuona avo vakunoendesa ma-court challenges yenhau ye2030 resolution of the ruling party ZANU-PF. Tikuona kuti ma-critics they are accusing them kuti why are they putting that motion in court iyo isati yava a law. Mashoko ari kuda panguva ino ari kuonekwa kunzi nayo 2030 panguva ino iri very strategic. Inhau yekuti ukasangwara aiwa kana kuti ukamanyira the ruling party ZANU-PF mberi vanogara vatotsvaka ma-alternative ways ekuti vasabatwa nezvamuri kutaura. Mashoko ari kuda panguva ino ari kuonekwa kunzi as people are rejecting the 2030 plan, the ruling party ZANU-PF it is heading ahead, havasi kumira, vari kutsvaka ma-possible ways ekuti vasvike ku2030. Pinda comment section medu muzofungiro enyu muri kudipa pamusoro pechitiko ichi. Musawana subscribe or like on the bell icon.